vanhu vaya vatotanga iko zvine zviri kusangana neimwe nyaya panapa iri kunzi Herald Reporters ikunzi there is a growing chorus across the country among ZANU-PF structures and affiliates for President Mnangagwa to continue at the helm as his apparent achievement building towards his vision 2030 can only be attained if he remains in office beyond 2028. ndo mashoko ari kutaurwawo nevamwe vanhu panapa. Asi chinhu 1 chandakaongorora ndikaona ndechekuti vanhu ava vari kuita kunge vasiri kunyatsoshandisa pfungwa dzavo dzinodhonza, nekuti vane kamwe kamentality kekufunga kuti kana leader waakapinda anofanira kutonga kusvika afira pachigaro, kana kuti ndiye ega anenge ari the best zvekuti hakuna anokwanisa kuzosvika achinosucceeda ipapa achikwanisa kuita successor wake. Saka ndo imwe yenyaya ndiri kuona dambudziko hombe riri kuitika muZimbabwe, nekuti kana iwe vari kuti vision yacho iri kunoda kuti varinge vari muoffice, tikada kutarisa mota kana ikaita seLamborghini chaicho itori vision yakatangwa nomumwe munhu but yakatengeswa company iri kutorana nomumwe munhu ende iri kukontinua. Tikada kutarisa mota dzakaita sana Ford, muridzi wadzo akazofa kudhara akadzitanga but iko zvine zvevision iri ngokontinua, iri kuramba ichienderera kumberi. Tikada kutarisa ana Twitter chaicho akatoitanga akaitotengesa iko zvine zvakachinja yakunzi X, but I don't know what kind of vision iri kutaurwa nevanhu ava veZANU-PF vari kuti vision yacho iyoyo inofanirwa kuti varambe vari muoffice, nekuti tikada kutarisa zvizhinji chacho hapana zvinoshamisira zvingati zvaitwa nevision iko zvinezvi, nekuti ukaenda muzvipatara zvemuZimbabwe iko zvinezvi uchaona kuti vision yacho imbori papi chaizvo, nekuti chinhu chega chavari ngokwanisa kunongedzera chati chaitwa iko zvinezvi mugwagwa kana kuti maroads. So ndiri kuzoona futi uyo anoitwa Dr. Walter Muzembi akachipindurawo nyaya iyo ari kuti the voice of ZANU-PF is not the voice of God, the voice of the people is the voice of God, and the people are not ZANU-PF only, the people are Zimbabweans. This is why our constitution is the voice of God. Anyone who shreds our constitution is shredding the voice of God. Inyaya yekutoti iri kutobata vanhu vakasiyana-siyana, vanhu vakawanda vari kutora nechekutaura nezvayo nyaya iyoyi iri kutaurwa, because apa tikada kuona kuti iye mbune President Emmerson Mnangagwa aritaura kuti inini alright ndakuda kusiya nguva yangu yakunokwana, asi pakutanga kubudikira nyaya dzinonzi mastructures acho anotaura kuti 2030 adoramba achiripo. Inova nyaya inotemesa vanhu musoro, because pakuti kwangu inenge strategy yekuti vada kuzoenda kucongress obva kuti inini ndichaita sei since mangondidzoserawo muoffice, let me continue, since vanhu vari kuda kuti continue. But ameno muri Zimbabwe imeni munoionawo sei nyaya iyi ndakakubatira nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa muma streets social media.